Say, guys, oh my goodness. Tara imba yedu kwayava. Taku plaster pashi. Mukati makapera. Mukati makutsikika yakada nzomotsikika. Oh. Mbomufamba kudai 1 2 1 2 but chambokuradzidzai chiteerera nemukati bhozura tinakuratidzai zvakare. Asi muzivana nhasi donzo redu nderemagrocery. Grocery for the people. Zvikanzi tea kuna mbuya. Eh? Ndimune sugar. Anomasuva moni kushuka. Mafuta icho mota yekumwa gore rinono mafulawa ekubheka nempunga Siya Gogo. amuzvimwe zvinorema muzozvibata muchitamba nhasi pakaipa kana kuti toti makwikwi itinokunda kana kuti toti makwikwi toti makwikwi itinokunda kana kuti toti makwikwi itinokunda kana kuti toti makwikwi toti makwikwi toti makwikwi simuza makwikwi makwikwi itinokunda
Maskati akanaka vanangu. Ndinofara zvikuru. Rudo kwamakaita. Imba iya yapera vana vangu. Kupa kwenu kuno rufaro. Ndinoonga zvikuru vana vangu. Kuzvara kwakanaka vana vangu. Amene avo vakahwanya. Handina kuziva kuti zvokwadi ndakazvara mwana wangu mukomana. Ndikazvara mwana wangu musikana. Nhasi unodai kushereketa. Kana kuzorora. Kana kuvata, kana kudya sadza. Nomwana komana urimo mudondo. Kana kudya sadza, kana kudii uchichereketera mai. Vane imba yakatsva, kuzvara kwakanaka. Handina kufigwa, uripo mwana wangu. Urambe wakadero mai vako. Usandikangamwa. Iya. Waronga kudoi. Mwari wakanaka. Waronga kudoi. Mwari wakanaka. Masora sei, nasi tine mufaro chose. Matigira zvekudya kuti tisafe nenzara. Imba taiona, kwakutopera kwakutogara. Amen. Tochida zvikuru nepamakatapuza Mwari vakuwedzerei. Amen. Pamakatapuza ipapo totenda. Icho. Icho. Akandibata neruoko runezimba. Akandibata neruoko runezimba. Akandibata neruoko runezimba. Akandibata neruoko runezimba.
vakatibata neruoko vakatibata neruoko vakatibata neruoko vakatibata neruoko vakatibata neruoko izvozvo zvakwana vanokubatira mberi vakatibata neruoko rune simba guys, bye bye.